Ajifambe takanyarara. London. Yedu yakatanga kurapira saka mai guru wai uya achitaura taura ita mushemuno mamunomira zvakanaka mune zvakashata zvikuru zvakafanana kutishandisa chiva kuti mukarumba makaita sena mari kusanisa mari achiwedza kusanangura kuti wewe wakarumbiswa namama saka takachiti mai guru zvamauya zvanaka murume wenyu ndiye tingatitaurire naye tisisane kuti zvinofamba sei saka kagara pasi namukoma raiti mukoma ndo nyaya uya nemudzimai wenyu munoona sei mukoma wakati ndiri kuchechi mukadzi asikaenda kuchechi ba saka mukadzi akati aiwa inini chifambai namukoma kuchechi mukoma kuti tifambe kuchechi havasokwanisa kudirikira kuti tifambe kuchechi saka ini ndikati aiwa mai guru uri kuuya zvaari kuuya nazvezvi urubva nazvo nganga unogona kusununguka kuya pamba neng'anga achiuya nemadzibabade zvaanoita zvazvakawanda saka ndotaiwa isusu tiri chiro chimwe ngatibate kuti tati tiri kuenda kuchechi tese ngatiende pachechi tese kuti tauya zvatinoshandisa panapa takanokura isusu tinondoberekwa tindori muchechi iposto saka nhasi zvatanga maua waakuchiuya nezvaari kuya nazvezvi tochidini manje saka takashungurudzika manje kuti maiguru ngaachitanga nyaya iyoyi panapa zvinoshata pa since yaisa kune murume wake tichaona action chadini ichatorwa takafamba gore rapera muna September tapinda pamao ndasvika kumasende 7 ndongorosa amai goro kwabva totanga nyaya iya tangomongoti uyu watondikandira mugoti ndikati zvakanaka mauya zvakanaka nyaya haiperi nekuita zvamurikuita paizvi nyaya inopera nekutaurira tochiona kuti vana madzibaba wenyu vaya vamuri kutaura nganga dzedza muri kuunza pamba muchiita sei dzochiuya tochionesana zvino mimi mukatanga notondikandira mugoti maodokanaka bhozi ini chakudzoserai yatova nyaya yekuti hachiawirirani pa saka noini ndakazvipira ndikati regai ndichinotaura kumba kwamaiguru apa kumba kwabereka wabhuza uri padhuze ndakasvika ndikati ana sekuru inini ndo challenge yandasangana nemudzimai wenyu saka handichazwisani pakumba uri kushungurudza iyo sokusiya neindiri kubasa uri kutukurira mama kuti mimi ndimi mune chekuita nemwana yenyu ndikati aiwa isusu takuchida way forward yamungakwanisa kuti tibatanidze kuti mai varipo vachitsanangura imimi muripo tiri pamusha 1 maiguru apo vanokwira pamusoro pemba yangu inini kunanikira magwere kuzi vari kunanikira magwere ivo watondipa peace order kuti mukicheni mama tikwanise kupinda pa ndochiandastenda kuti alright peace order mandipai kuti mbamenya ndipinde its okay asi inini kwangu vanouya vachinanikira kukwira munhu wemukadzi kusvika asi unowakomana wadoripo imba vanouya vakandoendoseyamwe asi vari kukwira pamusoro pemba kachakachakacha kunanika magwere ndotowadziwa kai ndasvika ndozona ndiro zvinoitika vanotora madhongi avo kusvika kuisa mudainini mangu inini kusvika muine weti muri kunwa muine ndowe tochitiko chii ichi komana ndongoshungurudzika komana zvoda kuenda ndowe right vanouya nevanhu vanouya neng'anga chacho kusvika mumba mamaiyo kusvika right itai simba racho vari kuona kuti mune mukadzi irerero ndopava ndirwadza spirit ndikati aiwa 2 weeks dzapfuuredzi ndakangogara pamba pangu hatisingoitaura tese baba vandideedza ndikati handiri kusvike kumba kwavari nokuti hatikwanisa kuonana masutaura tese basi tiri mushawani right wauya ndikati ngauye wasvika wataura paatanga kupopota iwe wakadai zvakadai wata zvakawanda ndikati aiwa hazvina chiro pa chine chiro maiguru kuti tionesani tite way forward makaramba kufamba newe kumba kwedu ndikati no problem nyaya dzese dzamurikutauridzi dzinoda kamari kuti tifambe tichiwirirane tiri pamwepo hapana chakashata pa right maiguru akazosvika papoint yekuti iwe uramba kufamba ndikati no inini handira kufamba asi ndazvoona kuti kupi tiri kuchechi iye waiziva manje kuti inini ndikati ngatifambe iye uri kuenda kuna isi tiri kuenda kuchechi mukoma uri kuenda kuchechi saka kuti tiite connection yacho yashupa saka inini ndakazoti no iyo zviso manyanya musi uno ndibva ndasvika pamba right maiguru namukoma tauya tichigatsana nyaya iya iri kushupa iyi inoda kuti tionesane tiite way forward ndipo pakachita kupopota kutanga uchipopota dzimara vandisvipira kumeso vandipfirira
ndikataiwa inini andikwanisi kudzorera inini ndauya kunyaya kuti tiite way forward ndakabva ndati mangwana acho pandina mwana Tezara ndo nyaya iripo tauya inini mukunda inyurura mukufamba iyo so ndauya tine nawe kuti tichifambe tichione madzibaba gaya auya ari kutaura kuti pane zviro zviripo takashata ngauya ataure n'anga dzake dziya dzichiuya saka ipo papo ndipo tabva tachionana manje inini ndatosipenda mari yandatobva kubasa kwangu kure kuti ndikwanise kuuya kuatinda nyaya ionawo kutoti iyo kuda kufamba pinda muchechi ngatifambire muchechi maiguru hausi kuenda muchechi saka ndipo papaita challenge tikati no tinoita sei wanatezvara tiri pamwepo pekuti ngatifambe wanatezvara kuti ano isi tiri ready tofamba tisaidze mikunda yedu zvabuda zvese techiona tiri pamwepo saka maiguru chikakata panyaya dzekufamba hapachawiriwanikwa saka ndipo pamuri kuona tazoti ndikisi kuno matare anogona kutibatsirawo kuti nyaya idini ibude zvakanaka saka ndiwo chinenge chikuko inini chamunyasa kuda kufambira chii problem what is that kuda mupostori chii yei haisi kuda kusakurira ndakuzwa problem iripo ndekuti maiguru ari kuti pane zvari kusangana nazvo kwavari kuenda nomaita kuchechi kun'anga kupi kwaari kuenda ndo vari kuti ine dambudziko rendinaro but really my point kana maiguru ari kuenda kwaari waisangana nezvauri kusangana nazvo handiti izvozvo ndizvo ngatiyereri iwo uchiti manje ngatindonganga inini handina kuataura kuti handina saidha ndati ngatiende kukwako inini ndiri kuti maiguru wari redi kuti wauye muchechi ngoti maiguru hausi kunamata baba wari kuti zviro zvauri kuona hausi kuona kuchechi ba handiti muri kuona nenhau yekuti isusu tikakwanisa kuti titi maiguru ngatifambe maiguru uri kuti ndiri muchechi ndiri handisi kuenda kuchechi ba saka isusu takutuya manje pana padare kuti mutibetse kuti maiguru ati ngatifambe patiri kufamba tese tiende muchechi tiende papi ndizvo patiri asi chatoda kuda kuti tiite way forward kuti zvinhu zvedu zvidini zvimire zvakanaka. maiguru zvomukai ndiye maiguru aro maiguru ndauro maiguru chokunesa chii zita renyu maiguru ndinozitapewa chihanaso kana kusikati ndakati gonapera munamei ndichibva ndabayiwa nemombe tine pamwe pamushapo kwamademba tachitura mari saka mombe yakauya chibva yandibaya papakaita pamatebhura ndakambomuruzwa naye ndine mwana kukusana kubva kumudhuru kusvika kuno ndakati acho mwana anombotsunguka ndandakasunga nerei saka ndavhumburudzwa naye asvika ndati rapata avo mabasa matasva ndakanga ndinavo ndokazomhanyotora kuti ndoinera mombe yavaita saka mombe yangada kuenda kubucha kouraiwa saka wakazi tichizosvika wakomana wakangozi watore mombe iya wakanga achitoteera mashure wakudzivirira wakazobatsirana neavo mombe yagatiza sindana kuti rapata vautsumbura mwana kutora mwana saka mwana akangokoshera chisaidzi saka zvadaisina nyaya tazwa mombe ndipo payakatanga saka mati mimi mombe yakuzvuzvurudzai yakatumwa papi nyaya chekupinda papi nyaya iyi kuti izosvike pakudara ine ndakabva ndati kuti ndakagara kusvika kusvika muna September bamini akabvafirwa nemwana muna August mwana wawanga ina kuSouth Africa anotsvaga ikoko andambomuona saka bamini akazoya muna August pese apa tatisina abameni pedzai nyaya yemombe tiende nyaya paumwe mombe pamazodini inini ndakazoenda kuchipatara ndibva ndaenda kuchipatara kuyabva ndarapwa asi ndakazotoita urwere kuti andizonitakura huni kana ngume mundakukwanisa zvakazotoita ndikuti ndakanyanya kukwara muchesti musoro musana zvapera mushure mekukwara muya bamini wakazoya muna September achibva wauya wakati wapinda mamamu saka mombe maitaurei mombe iyi ichazobuda kuda aiwa titaurirei baba munini ndiyo akatuma mombe here kana kuti chiiakakunongedza wakatuma mombe mombe yakanga ichitobva kwamandeya yatengwa ndimhimini chananga tikuti kana mombe yanga isina relevance kunyaya saitaurekuitaurikuitaura nezvei makazvuzvurudzwa nemombe pamberi papi hatisweri tinotaura dzekundira pana babamini wakauya iyo vachibva vari vaiguru ndine chigumburo nemi tapedzawo musana imimi makabayiwa nemombe mukasimudza mhepo yamakabaya nemombe mukaisa mumba mangu ikanduraira mwana ndipo pakatanga musoro wenyaya inini pai kwandakaita nemombe semunhu angaswenda kuchechipa ndakangotakuwa ndakanyarara ndibva ndaiswa pane mamwe madzibaba ndikazomuka after 3 hours ona ukangoungana kuchera
Madzibaba hawana zvawakataura. Zviti. Asi mashure ekusangana Madzibaba hawana zvawakataura. Asi wakati kuna baba vako. Chipotorai mukunda wenyu muende naye. Pamba paari pane zvimhuka. Zvida kuzomudhurena ropa akarara usiku. Shuwa ndakatoona. Saka madzibaba akataura. Ndakatoona ndikaenda kumba kwedu. Ndiri kumba kwedu kuya manje saka ndangobuda ndichienda kwamadzibaba vakubatsira. Ndopatakazoenda magwena bamini. Achibva atauro maiguru ndandoti ndichawana nani. Mimi makauraisa mwana wangu nemhepo yamakabaiwa naye muhondo. Ndikati bamini nyaya muritaura iye akachipendo cheche kwamaranga. Muri mpostori chaiyo kwamaranga. Iye akati ndiri munamata asi hamusundipembedza. Ndikati aiwa inini ndiri kupembedza asi pamasoko amakutaura makundipa mumwe muono wandandisiya. Ndefungidzira kuti mhepo yakandivadza nemombe yakabva kumba kwedu. Nekuti mhepo yekumba kwedu haingaikoya mwana wababa mini chisiya mwana wangu. Ndipo pakatanga nyaya iyi. Alright, saka nyaya yenyu ndeyekuti imi makukweredzwa nemombe. Baba munini wakazouya akati imimi mhepo yanga yauya yada kukuurayai nemombe. Makabva mairasa kubvisa kumba kwenyu. Vamaisa kumba kwangu. Vamabva yauraya mwana wangu. Ndo pane nyaya. Ndo pane musoro wenyaya, ndo payakatangira. Kumashure kwese uko taiwirirana. Alright, kana pakadaro it's okay. Saka inini mubvunzo wangu wakuti imimi mombe iri kumhanyiswa yasungwa tambo bva yadambura kana kuti yakatombopostwa nedemo mombe iri kutoziva kuti mweya uri panapa ndoutaura panapa udaundura mombe ine chiki yobva yakuona nenyaya yechiki dzainayo yobva yakutungai pane mweya here saka sei makazozi mabaiwa nemombe vamaendeswa mupostori Ivavo wakangoti regai tiende nemunhu sei. Munhu abaiwa nemombe wafenda instead yekuenda kukiriniki woendeswa kumupostori. Why? Akakuendesai kupostori Kakati ndizoendeswa ikoko. Mushure mekunge sandabaya nemombe paine 2 days mashure. Ndakanga ndatombotaurirwa kuzi ndaona rufumanangisana nerufu. Rufu watosvika mumakumbo menyu. Shandisai munamato isoso. Ndakashandisa kwe2 days. Zuva rechipiri ndashandisa munamato ndopanda ndasanganisa ona. Rufu rwakanga rwatotaurwa. Angakutaura nenyaya yerufu ndiyani? Kwandakanda kuenda kokati. Angakutaura nenyaya yerufu ndiyani? Mamwe wamadzibaba wakatoita. Toda muziva uripi? Madzibaba iwawo habva kunogona kubva kwangu. Hazvina basa ndotaura. Taumuziva. Saka mama enda kwamureva? Wakanga wauya kumba ukachibatsira panext door. Panext door. Saka ndiyani? Waizi madzibaba Isaka. Asi sei mweya wenyu handisi. Baba Isaka ndobva musiyana namatira mweya werufu. Vatokupai manhombo. Sadai muchiita ndadzoka kwamureva. Saka mupostori wamakazoenda imimi paka akazokumutsai matungwa ndiyani? Ndio kuti madzibaba iwawo. Ndakatoita 3 hours ndakazorora. Aiwa. Ambuya. Coincidence iyi. Muona, chandokuramba coincidence. Ani muprofita uyo haagari kugonde pano. Unobva kupi? Kwamureva. Imimi wokuprofita yekuti mataisana nerufu in 3 days time. Anzi. Imimi muri mama muona ku next door kwanga auya. Anditi 2 days zofura day number 3 musati makanda nhongo yechitatu mabva matungwa nemombe mubva matakurwa imi mamuna chamuri kuziva mubva maendeswa futi kune muprofita uya pamurehwa uya achindoti muarea iyo semuprofita iya mubva svika bva kumutsai akakuendesai kumuprofita iyi ndiani? Wana wakanga watoripo kazozi. Ambwezwai. Wanhu wakakuendesai ikoko waitoziva kuti maifambirapo. Kana kuti wanhu wakakuendesai ikoko wanhu vanga vatoziva kuti makanga kamapihwa munamato we3 days.
Inini handina funga pakutanga kutandarisana ngwezi. Handina kusimuka ndichiti ndikobatsana madzibaba. Ndakaenda kohodha mahabvu, madzibaba aigara nemuroora. Ndakaenda kohodha mahabvu pamwe wacho pamaishe munyama. Ndotora mahabvu aya madzibaba aya achibva kuti nditaurirewo madzimai aonesa mahabvu musandau. Kuti kana wapedza zvauri kuita wasvike pano ndine mazwi awo. Ndo matauriro andakaitwa. Handikuti ndakaenda kuzvidisira. Izvekuya pandikuramba. Pandikuramba ndekuti vanhu vepamandea hawamuzivi munhu ngozi munhu anogara pamurevo. Saka sei imi marwara wobva wakuendesai kwaari? Ndiwo vanhu vasingatomuzivi haagari muiriya imomo. Saka vanhu vengo wabva waita inini kukuendesai wodzaisai munhu. Mataura nenyaya yekuti mwana akakuwara akaita ronda. Saka imi mochitora mwana akuruzhika kuenda naye kumuprofita musingaendi naye kukiriniki. Sei? Ndivone mubvunzo wangu. Apa pawakatiridza tiine pamadzibaba avo. Chanaka wacho wemota akanga ada kumombe. Akanga atofonerwa achibva kuti ndiri kwamatondora ndine dhirivhari yandiandise. Saka imimi mira ipapo ndikuya kotora mutende kuenda kuchipatara. Tichobva ipapo ndakandazoenda kuchipatara ndikaenda kusikana ndikaenda kuexray. Ndopatavhunza kuti pamakaenda ipapo muprofita wakati chii? Pandakaenda ipapo muprofita anazvo zvizhinji zvaakataura. Zvishoma zvacho zvakazongotaura akati mimi baba imi kutaura kwangu wakagara nana mai kwangu varipo nana sisi nana mukoma wese dai mambotisundurusa mwana wenyu ipapa taona mwiri wake uri kusvetwa ropa akarara achazongofuma akazorora ndo matauriro akaita hana zvizhinji zvimwe zvakazotaura saka vana baba vabva kumira mukwasha ufa kuzorora kwekutora. Saka inini mwana ishe yangu pairi ndekuti kuti muzosvike pekuti amakaunda accusations dzaba munini handiti baba munini wakangouya kungouya from nowhere kutongosvika kutaura kuti mweya wangu unoda kukura iwo ndouraya mwana wangu. Inini kubva kwana kwandakaita kwese baba munini wandakazotanga kuona muna September kwawakapinda mbama wangu achitaura masuku aya pese apa tasingaona ndinondaigara kumba kwedu. Ini ndikubvunza inini ndati hapana here chimwe chinhu chakaitika chekuti baba munini wazouya wachitaura mashoko kuzi can't tell me kuti mhanhu vaSouth Africa ungosvika kutaura kuti iwewe mombe yanga iri kukutunga mweya wanga uri kukutunga iwe wakada kuuraya iwewe handiti ndo wakazoya kumba kwangu vauraya mwana wangu just from nowhere. Inini baba handizivi akataura baba munini sumukai baba munini ndimi makataura masoko maiguru ava wakatanga akati zvandazwa pana madzibaba ndazwa kuti hamunomira zvakanaka pa ndikati madzibaba wacho kana aripozve inini ingori padhuze apa ngaauye inini ndapinda chakatanga futi chimwe ngechekuti ndakapinda mumba mangu ini mukicheni ndopinda ndoona pamusoro pemubhedhe mune pane nhingirini pane dombo rekumadzibaba zviripo chakasungirirwa sindikarapo chimwe chindotsuno ndaona idombo uratidza kuti ndere kupi kumadzibaba inini ndochibatanidza macho kuti vari kuenda kumadzibaba wati nenyaya dzavari kutaura kuti baba munini raini rese ranga ritoripo paitoprofitwa inini watori neumbo ndikati aiwa mimi maiguru ngatichifambe zvichana zvichana kuitira kuti chokwadi chamuri kutaura mimi chibude zvokutoti zvamuri kutaura izvozvi wese wari mawitness aripo akaitozwa kutoti aitoita kutoimba nenyaya yacho kuti makabatwa pese hapana pamururimba pamuripembera tikati aiwa kana zvakadaro zvakanaka tinochiita way forward munoona mini kuti mujekerwe ndini kuti nini handina chitemani kubva muchiroorwa mane makore muri mumusha medu hatina dambudziko asi dambudziko rachiita manje pekuti uri kuera zveprofiti zvake zvakawanda. Nyaya yekubvunzwa yabvunzwa pandeyekuti makataura here masoko ekuti mhepo yange iripo ndiyo yauraya chinhu? Kwete ini ndakati nyaya yedombo randakaona ndiyo pakati imimi ndimi dombo iri muri kuona nekwamuri kuenda zviri kunangana izvi padombo dombo rakaiswa ndiani? Dombo ina handina kuziva basi nokuti ava vanongosununguka ndisipo vanongopinda kudzimba dzavo saka ndakandoti inini munhu unondoenda kuchechi yake madzibaba yacho ndiyo handone matombo aya ngokuti hapana mumwe pamunhu amboripo pokuti pakambomubvunza waita kuti dombo rabvepiwe ndakandotaurira wese nditoti dombo rirapa ndaona izvi aitiwo maikuruza aiti handizvizibe inini pakataura inini ndakatoti inini handizvizivi handina kubvira ndaisa dombo iye zvetombona kuti haana munhu wakapangisa dombo ndakatipangidzira watakati nawo panguva iyi
ndikatorishota mufoni asi ishuwa iri kuti madhongi ari kuwetera mudeni make Zvakaita pane imba yakanga shuwa ere uzvatazi madhongi enyu mimi ari kuwetera mudeni make munoita zvomunoda. pane dhongi rakanga richitorwara, shuwa rakapinda dhongi rero. mudeni make Mudhainini mavo haisisiri imba yawachikushandisa, mudzimai wacho akasoshara. Asi umbaike Saka acho hatina kii bacho kuti dhongi rakangosvikawo kuti kwakuti munhu vakamira pavharanda vagona dzori bhodhomba ravhura rangasingakiwa hapana kii. Saka ndichibva ndaita kuti pindai padhoo, ndichibva ndaitira mandoro padhoo. Achibva waya pamwe akati makambozvionawo ere zviri kumberi uko kune mandoro ariko neveteni. Tikatotuma wana ukaenda kokoropa. Shuwa zvakadii zvakaitika. saka imi muchamuda muitru muri unoti nyaya yedu yenyu kungofungira kuti nyaya yedu yekufungira lazima ikurunika mushe wanhu mukadzi unounza ng'anga ere pamba pasi uri kuudza mai wacho uri yapo kune imba irikupindwa nen'anga unopinzwa ere shuwa mumba isiri yakoba imba muroora kuti unoenda kotora n'anga zviprofiti achiuya achiita machipiti akaanoita ngotiwa mwese wakadzi watina tiribuya muri kuona taita simba rekuti ngatiunze kunono inhau dzekuti tinoenda kuchechi iye wai asikaendi kuchechi for 10 years now aendi kuchechi murume wacho kuchechi n'anga chakuma uyu uri panapa muchemberi uri panapa murume wacho anaenda kuchechi murume wacho unoenda kuchechi mamusungwedzi koko kwadharemendi baba kuti mukadzi aendi kuchechi munoenda kuchechi ndizvo imi munoenda John Maranda mukadzi enyu aendi kuchechi akagumira nezvinetso zvakaitika kuti ambomira chandoziva kuchechi kana atomira wakamiswa nechechi anomiswa nechechi akamiswa nei ingumira ichatsanangura tsanangurai nawe atauya panapa izina apa mwari kutaura mishoti pamwe aidingidzira kuti waitaura neshoti panhau yekuti atungwa nezvekutaura zvitikuonawo rungarangara isusu nababa munini uyu hatisi kuzwisisana kubva sefemili yese yekwaMatasva une nhau yaakauya naye achitaura kuti muri kuunza vanhu mhuri yekwanyatoti waiteketera kumba kwangu wekwanyatoti tikati isusu wekwanyatoti hatiwaziva samunhu rakasvika pamba pangu ndichizondizo unezve pamwe unezve maitiro aari kuita nefemili asina kusarudzwa nabai kuti vanhu vari kumuti wakabata tikutaura kuti vari kuzi wakaroma asi yena haasi kubviri baba kuti inini hana kudiniba saka akafona ari jubheka aifonera inini mukoma ndiri kuuya arifonera sikuru taurira muzukuru wavo kuti mukoma ndiri kuuya kumba ndiri kuuya kumba da kuti tienzanisana namukoma wangu nhasi kufunza kuti uchataura mudzimai akati nda kuenzanisana namukoma wangu akabata sekuru ari kuharara akandifonera ndikati ayo mazuva akanaka asi mutaurirei sekuru kuti anouya dani shuwa ragara riripo mumusha medu takambotaura harina kupera unouya munin'ina todaidza wana mukoma wandawaenda pano totaura tiri pamwe chete kana zviri zvekufamba kuenda kuchechi tofamba takasununguka waita zvakanaka munin'ina asvisvika munin'ina akati ndauya mukoma mangwana ngatifune kuenda kumwambundichenesi ndikati hatifambi tiri waimba ndobva ndafonera sekuru ati zviro zvamakataura kuti muzukuru kuuya kuti tienzanisane ini ndanga ndatobata wana mukoma wese ndikabata umwe wakagara apo ndikabata zvikanzi ini handifambi titoda kuti tiende kumwanga tichenesane tiri wairi wamwe handibirira nawo ndo mashoko akataura adaro akabva asunga bhazi kakwana tezvara akwebaba papa nemudzimai andisipinda naba ndakabvunza tezvara waari kupikisana naye kana kuti ndiani zvikanzi uri kupikisana nedare nezvekwaMatasva saka wauya kwatezvara kodini uri kupuma imimi ere wana tezvara kana kuti uri kupuma isusu yekwaMatasva zvikanzi uri kuti nhau yangu iri kwaMatasva ndikati kaidzomwe kwaMatasva ndakati tezvara fonera munin'ina awe kumba shuwa tezvara akafona tikasangana munin'ina kumba ndikati hatichatauri tiri wairipa ndikadaidza ndikisidiwo mabvudza uye watizwa mabvudza agara apa munin'ina wandinoda kutaura kuti nawe akafonera rujubhe kuti auenzasana namukoma tabata mukoma mukuru wari apa wari kurwedza wati ndaakuuya asi kanga asvika munin'ina mupei foni titaure naye ndakafona haro munin'ina apa ndabva ndikukoma ndipei 10 minutes iye akabva aenda kumba kwake takatogara mukicheni mamuchemberi vaasumuka bva aenda kumba kwake bvaachinja apedza kuchinja vaatoenda kwauna unogara kwauna agari pamba apo unoita zvekuuya munin'ina zvaakuenda uyu kazi ndipei nhamba dzamukoma dzacho ndidaidzire ndakandodaidzira alufamba ndisa ndandosvika 5 steps ndizwa ndafoni wake Samuel kwaMutosa Abraham Matasva nditapiwa kuzibatira mupiwa Saturday akadaira wacho ndikati ndiwo nawe tatoti tienzanisane yatowa kwaMutasa zvikanzi nawe yatowa kwaMutasa munozvizira kwaMutasa
hapana kupera 30 minutes aibva afona zvakare arudiwa no ndaita mistake handi Abraham Mataswa nditapiwa kuzibatira isusu tatamuzira kuenda kwasabhuku short akazotoenda kwasabhuku kumuzisa kuti ndo nawo yatadaidzirwa kuno sabhuku tikamusana kwakati handinayo saka zvadaro ati murudiwa kwamamutasa ndakafonera mukoma momerese matatu mambo wabvunza mubvunzo mazvimuruzvise mubvunzo wabvunzwa notanga mene mauzwa munogona kungotaura toda vanhu vanoteerera vasingapedzeri dare nguva vachipindura zvavanenge vadi pamasimuka mambo wabvunza munhu kuti sei muine awkward arrangement yekuti iwewe muna madhodha vane marangi mukadzi uyu anoita zvinhu zvisiri zvechechi anoenda kun'anga nekudede ndemukati uchapindura kuti mukadzi uyu ameno mambo akatomboti akadzingwa here kauti akadii izvi zvamurutaura izvi ndiri kuziva kuti hamusi kuirana nekufundira nekurumba nekudini pindurai mubvunza nditi mudzimai apiri kwaJohani Marangi takafumbira sefamily aine matambudziko aiitika pamusha wairwara achibudirwa achitaura zvaaitaura saka taenda kuchechi takazidzokera watatezvavanga kuyo wakati tadzoke kuchechi zvako uri mukwambo asi dambudziko harisati rapera rakakuti rigadziriswe nokuti wese wakabva waramba mbarasirionzi saka ndingamubona mai maakutaura nyaya chaicho nyaya iyi ndekuti mukadzi wenyu ndi ari kubudiwa achitaura kuti baba munini wakaroma achipinda mumba mani mambuya matasva ainongedza achinongedza achitaura kuti kubudiwa ndizvozvo ndo nyaya yenyu chaicho saka nyaya yenyu pairura tikatopedza nguva endai panzara panani endai pana chihera panzara muchinisani mudzoke moti panze matotaura kuti uyu uri kubudiwa wavhazikanwa zvichiwa uri kubudiwa here kana kuti idhimoni kana ari kubudiwa mamatovazi kana ari kubudiwa nezvokumusha kwani kwake asi nawe yandaibudirwa nayo yakanga iri yababa mukuru wasiri panapa tikamboendamo uba zvimeni zvatinodaka hatidi munhu anoita zvinhu mumutame wanhu zvatinototi tese tototi zviri kwere izvi mumba mambuya uyo hamupinduki ndimi paimimi kuto izwa izvi tererai mbuya pamusha pewanhu panonzi pamusha pani pamusha pachina mbuya pane munhu mukuru uripo ava varume wenyu ava vakanetsana imamupindiriba mutoriwo muuyi uyo munhu ndiye akabara varume vaidavo handiti zvemadhongi tazvizwa zvekuti munopita dzimba dzese tazvizwa unhu hwenyu pamwe mune makabudirwa pamwe mune muri imimi hazvichabatsire mwamba watotora kuti endai tinotizwa kuti mweya wamwinawo imimi ndiwo uri kuitisai zvamuri kuita here muri kuona izwai toatibatsirana ngatisaito ngati kunzvenga ngataura nechii zviripo chokwadi andizwa murume wenyu chaiye wamurarama mubezo wataura kuti the reason why makamira chechi is because manga muri kubudirwa saka chechi yakati nemugadzirise chii muzodzoka kui makagadzirise kuchechi saka nyaya iri kuti chiwanu chacho icho munhu wese anofanira kuziva kuti chiwanu chingori penyu chii ndechemumusha mamatasva here kana kuti ndechemumusha kwani kwenyu oneka matasva asikana variyo sei chichiuya pamuri ndosaka tati ngazvizivikanwe kuti chiri pamuri chiri kunetsa chii wanhu wese waripo wonzwa musanetse vanhu because confusion yese iri mumusha wamu is because of you ndimi muri kunongedza vanhu ndimi muri kunongedza vanhu ndimune madhongi ari kupinda madhongi ari kuwetera madhaining evanhu ndimune zvese ndimi zvese ndimi urunaaabvere pamusoro peumba ndiya ndimi ndimune piso munhu ngaaite sakarorwa munhu garai pasi matanga kutadza kuwirirana nekubudirwa kwenyu because kubudirwa kwenyu ndokukudhairektai kuti muite zvinhu zvisiri kuwirirana newangu because right now hapana anotaura kuti hatoda kuenda kun'anga because makambombiswa chechi saka endai kun'anga kana kunodzoka kuchechi mazodzokepi asi n'anga itomboendaipo ndokwemuri kuswera muda kuti maya pana muda unyepota tendi kwakati mugodikulo kwamuri kuswera ndimi kwamuti kwamuri kuswera ende kana shaika harisi shaira Johani Marangi yega ishaire kwenyu saka gadzisa ishairani
Wakazi ngero kwa mataso. Reda kwa mataso. Kwa mataso hakuna nasi kana. Gare pasi mia tole. Saka marudzi wakamboza kuti taura ndimo yani ndo festival ya ndiye sekretary wanhu pakukura kwawo kwese wanga unorima handina mbona madziva akuchuya nekurova wakadzi wacho wangofamba nemakowa mukasvika pamba pedu pane tengi riripo remvura pakutingorima zvekurima ndakazobuda ipapo nekwenda nevamwe vana vechikoro wapera kuroorwa iyeyi watova wane mupambo ndikachengeta muzukuru wake akakura ane mwana kumusana asi umoramba mwangu mwakabhedha ungoti mwana wako uyu wakambudiri wakambomudiri ndikati nandisai umwe husvipa umwe hutsvuku chipo chake iyewi chaakapinda imini zvemunhu pakafamba zuro makafamba nenini makafamba neni zvemakafamba zuro pakaziya ndadzi yangu yakati wambondifambisa nhando wawatondipe mari yangu yekuti ndiro yekuroora hauna Buya mbomire. Unoti uyu makamudini. makambomudiri Buya manini mune muda anze kuti yakadini. Endemuone bhanana rana ukushanda ende wane ndinowazukuru 30 wavo iyo wavo vari waibira pasinewo pamupambo pa iyeyo akabhata 30 Warume tua. wande tua wakakurira kwako vandandobara saka nyamusuro uyu manje ungopa wakabhata maibhakira kurwedzi akira kwenda kurwedzi kugare kwei uyu mbatera mukoma zvaipindirana mukoma mabvange ipapo akati ndabva ndatiza mai wako uyu ndizvaakauya nditaurira mai wako muroi ndanyara kunamba tiri kundonamata angu kunoramba ndiri kundonamata uyu mukomiti wekutoti muchechi uri kudaidzwa iye ngoti ndingoda kuzonamata pane zvaitika saka ndingobva ndafunga kuti zvingoitika zvacho iye mutoro mumba mangu mahashoti izvozvi usiku madzibaba usiku nemasikati wangopira pamusoro peuya peumba yababa munini kunanika wanhu wakamurombesa mwana we ine ndingoenda kuchechi handisati ndabatwa kuchechi kwachoyo kana kuti ndimire kunamata zvingondinesa ngekuti inini chikondaka murume wangu akatokana zvendakufa kuda kuti mabhuya ugare pasi ungozoita zvingotaurwa wakuru ndozvoungoita usazomire kunamata ba ukamira kunamata mhepo yacho hauzoikwanisi vaitakamatira iye ungobva ati chii chacho chouri kunamata nino uri kwarombesa wana ibva wakapita kukana mhatumudzwana kwamaikuru kwanga kuri kwakomana wairi ininiwo wakomana wairi kuita 4 ngatitese handi patataura tini ngatindi pa tozwe zvekuda kuzwa ipapo tozodzoka Mumboti kwazi. yes baba Ndaita inyaya yomwazwa wautaura kuti takazodai kusvika ive auya kuroma saka inini ndauya ndakagara wakandifonera mukoma kurapwa ninoauya taane nguva tisikaonani kune munini auya kuno utaura kuti toda kuti timboite dare ndikati mazwi akanaka kana auya akadaro mazwi asi izvo tinoita manje tikataka kutaura dare tautodaidzana nefamily yese nekuti ari kutanga panyaya iyi kupindura munino ndikati akusutanga panyaya nyaya takabva nayo inyaya ipi iyo iyi yekupumhana kwawo arupuma umwe ndiye anobva kare akatodai nyaya yakaita ngeyekubudirwa kwakazi mudzimai ari apa waibudirwa madzimai ake 2 uyo aibudirwa pamba wari 3 saka isisu tikaenda kuchechi pauninoya batola kuti no isisu ngatipobude kuchechi tikoende tikati hatipobudiba tinotanga taenda kumudzi wechechi tichikumbira kuti zvamwari kuona tingoita kuti tifambe nazvo takaenda shuwa tikapiwa tikaendeswa kwaShemandera kuzi right
vanhu vedu avo vanoda kufamba munyika. Saka isi taenda kushimande shamande vakati vapurisa kuti tifambe naye. Takafamba mwakati wandei mwese Mozambique takapinda munomu tikapinda mwese ngotaipinda makazi tapinda mwese imomo nyange rubata baronina irubatwa pakuti kudii nyange rusabaronina nemunina ngote bari kuti munina ngote tezira inini wakauraya munhu ndozvazvo kuda zvikudii zvikutaurika. Saka inini kumira saka uyu rubatwa chipi uyu wakumunina nyo kufa wakauraya munhu wakacheneswa tiripo kuti uyu muri unomuwenga uyu muri umpomera mhosva dzakawanda wanda tiri tese taifamba tiri 4 tese uyu ndiye anga kupomera nevari kudiwa kuti wangaitungamirwa ndii unazaibuda pachena ndakuda kuti ndisvike pekuti kugara kwese uku ngenyanga yerunyarwa yaane makore atitosvikika noti 12 years nyaya yaitika wazi takaenda kwatakaenda bhoera ndautaura kwatakaenda kubhoera iye ndiye aitinongedzera kuti hambai pakati ndikataa kuzi isai right taenda uko takaenda kwagananzaro ndiye akatitaurira kuti taitoti muruda kuti tiende pini nanako tainongedzera asi tainongedzerwa kuti angatende kwakurutaura kuti kungobatsirwa zvakare. Takaenda bhoera tasvika ikoko takaenda titori family tisiri 4 badziva nevamwe family tasvika kuya tapinda zvikazi mimi ndeimwiti mukamuri kuda kuuya kotsvaka zviri kunetsa mukati memusha muchisiya wakadzi mwasire tikona pana wakadzi apa mwasire wakadzi kusina kuya nawo inini ngechemoyo ndatutoti shuwa ngekuti uyo anga rubudirwa wake uyo rubudirwa uyo rubudirwa tikati parutorwa tiba tataurirwa kuti imimi izvo zvizvi zvatitaurira uyai kuno pana endai motitengese pakataurwa tofambira namombe 3 tikati right mombe 3 kazi hamubvisi pamombe dzenyu nyaya isina kubuda pa mwauya nawakadzi 3 wakadzi sorry ndauta wakatatu ndauta musina kuuya nawakadzi tikawirirana kuti no kana tasvikirwa pakadaro ndiko kuti nyaya yedu yadini yapasa nyaya yedu yadini yapasa takasimuka paya tatowirirana neari kutaurira tasvika pawatsomba nzara yakuruma tikati ngatibove tapinda tiri kudya paya tindorimo munini nawo yakabva kuti inini uko taenda kuya pane chondazwa pakuya tikati munini uruti izvo tirifamba kuda nezvi tirifambirei handiri kuda kuchenesana iwe icheneswa uyu munini wangu aichengeswa mwese muri wairi newakadzi vari kubudirwa toone kuti ichokwadei. Saka mukana wakutaura kuti urikati toende nemai takatamira paya uyabata kuti alisi inini ngatitsvake kumwe kwekweni uko tabva kuya masoko yatown taifamba tine mupurisa watakatapiwa nemama pokufamba naye zvese ndakatenga notebhuku nebhiro ngati nyora chese chawazwa kana chikataurwa inini nyora pasi tindori pamba takabva tatoparadzana kumba tinozoenda tesepo wakabva asimuka aibva achitora mupurisa uyu aibva aenda naye muri kuenda yenyaya ipapo ndakataura kuti kanga waive kugumisira kuzouya muinditaurira anenge asakane dzake ngatapega because apa matoti yebhandisisa kuchechi tauya apa saka mumwe ndikutaura ndidini takabva tandaidzwa kwamambo mandi waenda kwamambo mandi tadzika kuya kwashesho tadzika kwaoshe mandi pekusvika ikoko Ishemande waibudirwa wakanditaurira ini ndakazotobviswa mudzimai wake uyu ati ndabudirwa zvahakirana nashemande
ndakakutaurira iwewe muchitanga kuuya kuti kaseti kupinze mwiri kuti zvinhu zvizvi chiwanhu chiripi chiripo tikati saka zvikazi wabva wapindurana kudiwa kuya kwapera wamwapasukudiwa mukadzi wake mukuru ndiye akarudiwa ipapo tabva ipapo wakataura kuti kunoku chaiko hakuna chomwa kana mungaswere munotenderera hakuna chiro uya kutaura habai kubadza ndikati zvari kunongedza kuti habai kubadza ainongedza mumozambiki ndiko aruswerani handisi kuenda baba ndikunatsozoti hakuna ere ndikubvunza hakuna ere anoti munhu wakapara nyaya yake kana wakauraya munhu achigadzira mhepo yekuti ihangire ibatiwo ndomunhu mirai ishe Mandela wakati chii wakati tisisu wakuda kudzokera kuchechi dzokerai kuchechi takapiwa ngechechi kuti fambai nono hakuna chiripiba chotimboonaba dzokerai wakuda kudzokera kuchechi dzokerai ini ndakati ndinoda kudzokera kuchechi munini akati wamwese mufemisi wakati ndaudzoke asi uyu problem mukataura daro hapana zvakataura kosi kana akamudirwa wakahakana awo irimidzi wakawirirana pane pawakawirirana wakataurira handizvo saka zvawakawirirana zvoda kuziva kuti pawakabatana pawakahakana naishe Mandela mushe Mandela pawakahakana wakataurirana kuti kudii zvakazoita kuti ishe Mandela asvike pekuti ati wada kudzoka kumachechi dzokai kuchechi kosi ishe Mandela angamutangira kuti wada kudzoka kuchechi dzokai kuchechi ka pasina chaonekwa wakapindura maripoti akusonyorwa nemapurisa kwataenda uko neuko neuko ndizvaanga akuefareti achitaura kuti inini chondiri kuona ngechoti mimi dzokai kuchechi wakuda kudzoka kuchechi ndiri kupai tsamba yekuti mudzokere kuchechi iwa zvakaitwa tikapiwa iyoyo mhepo nyaya iri kuitisa izvo toda kuti ndakubataura ipapo kune shamwari yake yaigara naye Joburg wavaiti ari Joburg unokwanisa kutumira zvinhu kumbawo neshamwari yake kana kuti shamwari inotumawo uyauya nezvinhu zvaauya nazvo shamwari iyoyo yakadhisapiya iri Joburg haina kuzikana kuti izvozvozvo ndo mhepo iri kubatwa munin'ina iyoyo kubva kumasoro kweso ndiyo nyaya yandati munoni ezvo zvetatokuva kuti wauya mweya wekwama hatina kumbozwa uri kubata mukadzi mweya wepi izvozvo ndozvo tisina kumbozwa kuti watarazike zvemumusha menyoni mukadzi munonizwa mudare rino takambouya tichimukauva chiko delete takambouya nenyaya iyoyi tikabva futimo jaziraiti kunoku tikuita kuti titokufambisei kuti mwene saka zvese zvezvo hazvina kuzoita takatadza kuwirirana nemunin'ina ndiyarukomegwa Alright, ngatimudei panzamo. Ngatiende panangoshinga. mudzoka. Inini murundona inini ndikamazi. Hatiendi uko. Isisu ndio tataurirana nawo kuti tikataka kuda kuendeswa kuku. Murukumbira ngauti. Mati zokerera izvo madoro. Mati atidini. Murukumbira kuti musaendere kuti mati atendi. Ndatidini. Kana ini tiri kuchecha nditi. Murukumbira authority fanika zvatakamboita zuro. Tereza ndoti. Murukumbire kuti mati atendi. Mambo atawa. Unokumbira apa chikumbira asikana tinobatsirika zvese zvekutsana kunobatsirika kuti tikatataura zviri mukati mweyera zvisina basa. Andisi, murikuona nyaya imba iri. Umwe wenyu paanoenda mberi, wamwe anodzoka kumashure. Wamwe wenyu paanoenda mberi, umwe anodzoka kumashure. Saka ndipo pane dambudziko renyika. Because kana makazi imi budai kuchechi nemogadzirisa. Atakatodzokera kuchechi. Makadzokera kuchechi asi dambudziko hamuna kupedza. Rakapera. Rakapera. Saka mirai. Nhasi pamauya panapa hapana kunongedzera munhu wamunoona. Nhasi pamauya panapa mauya nenyaya yenyu handisi. Saka isusu tisi takunongedzera kuti
zvomasojaida zvo mwamuri chikubhoera tatinongedzerwa neuyu uku tatinongedzerwa neuyu nhasi mangouya nditi tomatanga kuchiendaera but makuti mimi muda kuti amirai munotanga madzoka chechi ndati muda authority here muruda authority yechechi here aiwa kuti ndauya kuno muningina uya atonditi mukoma baita nyayo bambo indamusingapendulapenda murungarangara nditi handisongaragara pendurai kwazi muruda authority yechechi kana ndikabvota zvozi zvazvefosi ipapo kwete fosi pa ndiri kuti handisi kuramba izvoizvoba kunoti nhasi tikotoendesa nyaya kuchechi moyo kwamuka nyaya iya yamuka muri vamambo handizodzokiba uko nditaura kuti ndakaenda tikotaura nawo vanokupai authority ndati kana muda authority nditofonerese ndimuroti izvo zvatiripo authority zvakanaka saka natotitengei ino murunotaura ngekuti ndikatoamba boti vhozvo mwambozwa parikuda kuti ndiri mukati mweye uyo munoswera neyo mukadzi wake unoswera kun'anga uyo adzika kotaura nemi makagara uyo uri apo adzika kotaura nemi makagara kuti mukoma taurai mukadzi wake unoswera kun'anga uyo ari apo ndatopedza kutaura handidzokereri vateerera handidzokereri vavazvizwa ndine mvumo yekutaura ndakamira ndiri panapo ndega izwai bambo regai kubatsirei problem yenyamaita ndeyekuti uyu muningira wenyu uyu paabva paanga akagara achibvadzika kwamamuro ndiaenda kukuudzai zvekuita basa redu abva muningira kuti endai mogare muningira wenyu bambo haangatitauri nyaya yekuti anzi uda mutanga ndakumbira chechi iye mukadzi warora naye magumbidzi anoswera kun'anga everyday bambo saka muri kuti what are you saying imi muri kuti mimi muda kukumbira kuchechi muna kukumbire kuchechi iye muningira wenyu mukadzi warora naye everyday anenge nenganga bambo makakumbira here kuchechi ndati makakumbira here kuchechi unoswera neng'anga mukadzi makakumbira here kuchechi iyi n'anga dzinoswera kumbao tiripinda pamamai wenyu n'anga dzaine mukadzi mirai gara basi tati n'anga dzikuswera pamba pemukadzi uyu makakumbira here kuchechi mazvizivo ndosaka zvatakuita pambuka imimi kana musida kuenda panze apa mimi munoenda kugara pamunogara mozwawo zvekuti kusvikira kana yenyu yawo mozokumbira kuchechi muri wani asi uyo unopinda nemukadzi wake aiwa urambi tauriri izvo zvotaza upindi bayo because iwo kana uda ndizotaura saka inidzi panapa wauya kotishandisa panapa wauya kotita mapedzi mira wauya kotita mira izwa shamwari nyaya yedu bairi nyaya yangu iri pekuti handiti wataura iwo pausimuka panapa kati chechi yakati endai mogadzirise matambudziko ukataura iwo kuti hausi kunamata iwo izvataura pakati takambomira kunamata izvotaura here pausumuka ukati takamira kunamata kuti chechi yakazi yakati endai mogadzire nyaya dzenyu izvozvo choda kutanga kuchinja lotadzira mukoma wada kutanga kuchinja chii watitaurira panapa kuti kana if you want tinokuita replay clip video yako iri papo ngomira ngopindura chiite here replay kufamba kana wakutendera kuti tiende kokumbira tieze family ndati izvozvo ndiri kuzvikuitana nazvo ndosatadaidza hama dzese kuti tifambe eze family kwete tiri wairi ndopa takaramba mambo ndinokwana papanapa asipo ndiani uchaubatwa uchaubatwa unogona unga uine twako kuti asi izvozvo zvatikuda
tikumbire mambo kuti No, watitendera no, it's okay. Atikurambidzima zvamurudi zvamuri kudai atikurambidzii mutemo watoti bvubiri tikurambidzei zvamudi asi isusu tinomanikana mauya mukoti muno tinofamba nezvamunei mataura hatifambi nezvenyu because isusu ava takubvunzai bambo tikamubvunzai mubvunze kuti bambo muri kugara namai avo mai avo hanamati imi muchiti muri mupostori asi mukadzi wenyu haanamati muri kuti nethis awkward arrangement yekuti mukadzi wenyu wamurara naye mumagumbezi ari kuya neng'anga pamba handika then imimi moti handina ndiri kunamata asi mukadzi wakorara naye mumagumbezi anga ari kuya neng'anga pamba zviri kuti maprofita asine chipostori maprofita ari kuya kwamurehwa ukamurehwa nekupi kweso nguo tsvuku haasi mapostori kwamarangi ari kuswera rumba mako asi iwe pana poda kuti nyepera utazi uda kukumbira kuchechi uda kuchechi ipi wada kukumbira iwo chechi wakang'ora kare unganyepera vanhu ukaita sei bambo wakang'ora kare changabirono wari kutishandisawa mumwena musauya pano inda mauya pano uda kubatsirwa zvino zviri kutaurwa nemambo muri kuramba because mukona problem yenyu nomuri kutipedzera nguva problem yenyu ndeyekuti mimi mauya muri kuti mimi muna nedambudziko nemi ndeuyu mukona padambudziko rayo muri kuti mimi muna nedambudziko renyu rese ndeuyu handiti uyu wacho uri panapo kuti zvamatitauramba mukatende vai ndishemesana imimi wacho muri kunongea problem ndima kuti akauta kataenda kuramba muri kuti imanje imimi mataura mega imi kuti kwese kwatatu kuenda muning'ina uyu ndiye anga achibatwa ende kwatatu kuenda kwacho kwese anga achitonongedza n'anga dzacho kwatiri kuenda ndiye andisiya tochiti no it's okay no problem nhasi haana kunongedza haana kuita sei akukunongedzerai ndiani ndiri chienda yapo munoone munhu uyu andi mamata kuti saka uyu mukadzi wenyu ada kukumbira chechi futi kumbira mukadzi wenyu arikuti azi ndikubudiwa nezvekwamatasva uyu ada kukumbira kuti manje ada kukumbira haana kwada kukumbira ndokuti asitadzoka saka unoenda nani apa Mimi pale zvindirire ndiyene nababa mina. muri wairi muri munyumba zina Mina wakasaita. Awozoita zvichechi zvawo se. obatati munhu ese avhetwe bhosi zvine zvabatita munhu akachena papa umwe azi pana akauraya munhu kwaya kuSouth Africa akatofa anditi mweya yacho iripi muri kuisa masutifiketi mweya ngavafambi musha mavo mune zviro zvinorema mavizwa wana kumuswera anenge akutoona munhu anofamba pamberi pake mavizwa kune nyaya mumusha mavo vanhu ngavafamba vagatsise zviro zvavo munei urombo wakutambudzika mune mweya wakaita ngavafamba vanhu ndinani imo mumusha mavo muri yani imimi ini tezvara inini uyu mukunda uko nini garauzive kuti badia aiwa mukona nyaya yako mukadzi wauya nababa wake anditi ende mukadzi uri zviri kundinetsa pandiri ndezvekwamatasva wana matasva wacho wari kuti munhu ane dambudziko wemweya muning'ina wedu uyu andizvo saka izvo zvakuti tichiendai apo kamupruvhe kuti dambudziko riri apa nezvamuri kufungira apa ndizvo here wana matasva wacho kuziva ndo hakuti tisatanga taenda kuchechi tokumbire kuchechi wati tiri redi apa the accused wati tiri but avo wacho vasina nyaya avo wekungonoteerera badzi ziri kutaurwa ndo hakuti wakachena here iwo wacho ndo patakutaura kuti taakutanga kufungira manje taakuchitanga kuchitofungira manje kuti imimi wacho muri kunyepera kuti machechi ende patakaundisa dambudziko ndepoti pamatanga kuti takabva tazina ishe mandeya watodzoka uchidzoka kuchechi ishe mandeya ndeyangambobudisa ichechi saka authority yekuti ishe mandeya azi kuti dzokai kuchechi
because wanga kuti chimbomira ichechi wani wakuru wechechi ndo akanga kuti mirai ende mopedze chi dambudziko renyu kana mazopedza mozodii mozodzoka andi but imimi right pamakadzoka kuchechi wakuru wekuchechi pawakakusvikawo handingamoni kuvunzai kuti zvakapera here saka pawakavunzai kuti zvakapera here makati nyaya idzi yataura mukoma arikutaura zvekunyepa because taane 10 years tisika murusariba kana kumusana nenhau yacho yaarikutsanaurai inini shuwa ndakauya nenyaya muno yananyatoti shupa mukatiti emergency panapa tirundoenda kuchechi mukati endai movhenekwe uko tikabuda shuwa nemapurisa enyu umboomonawo panapa yananyatoti saka iye mukoma uyu une munin'ina wake asiri kuenda kuchechiba wakatomiswa chechi yepostori kuti hatina matineba iwewe usina uri pachinyiba ngozi yaseva iri kubudirwa wakadziwe yedu isusu kusangasana naye maiguru saka isusu tikataiwacho imimi kana muri nditi ndakauraya nyatoti wacho ngaabude ataura munin'ina wake wacho iyeyo wakati haatoripo baba isusu tamboya tine maissues mairiyo yayedu isusu kuti awa maiguru namukoma timboonesane pachedu kanga tirunoziva kuti indoripo kuti haina urikukaba wakabva aramba mukoma iye ndiye akatungamira pamberi pamambo mandeya kuti isusu taane A and B matasha A matasha B ine ndaifunga kuti kuya kwatoita mukoma kwauya kuti ibatanidza manje kuti wanin'ina ngatichiite kuti tise musoro pamwepo zviri kunetsa zviya kuti zvichibude pamhenye isusu titaiwa titauya tigadzirise zvotingogadzirisa sei mukoma kutanga totondiroverera kuti iwewe ndiwe uri kudaidai ina manje ari kuramba pera ndiri kutora kuti ndiripo maiguru acho kana aripo kuti angasikabudwi nemunhu ari kuzi akauraya namaiguru nemunin'ina wamukoma wari kumba uko wakatomira chechiyo so wane almost over 10 years amiswa chechi hakuna kusvika kuzi agadzirisa hapana chagadzirisika saka ndiyo imwe nyaya vari paveting varume vari vanopinda wesa saka inini namaiguru vari zvinezvi inini namaiguru avo ndiri kuada kuti inini titi kana ndine chekuita kadoko kapisi tofinde tocheresana ngatichidai so sekuru aripo uyo aripo handizo iwe uripo mai wako aripo wana mukoma wako ari kuda woenda asingadi worege handizo asi iwewe namaiguru natezvara nambuya kana nebenenye mukadzi wako endai panze apo mudii mozwa zvenyu musi wesatadhi mukoma imimi modzoka panapa imimi neuyo neye asara kumba akadzingwa kuchechi neawa wacho futi wese muva machipinda apa makupindira remusha makuchipindira rechii ana munoramba kugadzira tichizwa kuti musha macho imomo mumborini chiri kunetsa chii saka isusu takuchiti tikukupai nhasi kusvika musi wefriday ndichange ndikufonwa ndizwa kuti mafona here kukumbira authority nhasi chibva maenda mukumbira authority kuti azina mambo tiri kumbokumbirawo nyaya dzanesa saturday mouya panapa moendapo semhuri mochitaurwa nyaya dzenyu dzogadziswa asi nhasi maikuru nani natezvara baba munini nambuya kana nemukadzi wake moenda munodii munochenesana asi baba mukuru namukoma mukadzi wani mukoma murume wamaikuru kana muchida munoenda wakodii moteera nekuyewawo muchizwa zvirudii zvirikutaura kuti musikadi yenyu titese here saka ngatite chii 6 June right yatopendera saka imi manzi pa next week yakatozana saka toyamswa 6 June 6 June yamhuri yese asi nhasi mai nemukorori nemuroora nasekuru namaikuru kana baba mukuru ari kudawo
unofana kuenda unozoturikirwa ndiani. Iyo ndifunda kwangwara. Siya yakanaka. Saka hadi ngatindi panzira. Hadi